Kazwai vana vaMwari, asi toda kumuchingamidzai zvekare tichienda mberi teera soko raMwari.
rinopa vasina mano njere, tichitarisa nguva dzatiri kurarama, kunzwa kuti Mwari vanoti kudii. Nhasi toda kutarisa nyaya yakanaka zvikuru inoti zvine mberi kwazvo. Zvine mberi kwazvo. Ndo nyaya toda kutarisa pazuva ranhasi. Tiri kutarisa Jesu, mamanejero akaita crisis ari pamuchinjiko. Totitarisa vakanga vakamukomberedza nezvavakabatsirika nazvo panguva iyoyo. Toda kutarisa bhuku raRuka. Bhuku raRuka rine record yatoda kutarisa mukati menguva dzino. Ruka chapter 23 ichitsauko chinotsanangura kurovererwa kwaishe Jesu Kristu pamuchinjiko. Hatitangei kutarisa pavhesi ya 38, tichaiverenga kusvikira kuvhesi ya 42, tichinzwa kuti shoko raMwari rinoti kudii. Zvino kwakanga kune runyoro pamusoro pake rwaiti, uyu ndiye mambo wavaJudha. That's verse 38, verse 39. Mumwe wavatadzi vakanga vaturikwa akamutuka achiti, hauzi Kristu here? Uzviponese nesuwo. Verse ya 40. Mumwe akapindura akamurayira achiti, hautyi kunyange naMwari kani, zvauri pakutongwa kumwe naye. Kana tirisu takaitirwa zvakafanira mabasa edu, asi uyu haana chinhu chisakafanira. Verse 42. Ipapo akati, Jesu mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu. Ngadzore uso hwedu tinamate. Baba wekudenga, apo tiri kuzarura shoko renyu, tinonamata kuti muve mudzidzisi wedu nomududziri weshoko iri. Ritibatsire kuvaka kutenda kunomira munguva dzematambudziko. Muzita raJesu. Amen. Hanzi nebhaibheri panapa, Jesu asvika paGolgotha, vakamurovera pamuchinjiko. Vamurovera pamuchinjiko. Hanzi muchinjiko uyu, zvamunoziva, aive matanda mairi akakrosana. Kana tikatarisa, paive zvipikiri zvingakwana kuita zvitatu, maoko mairi nekumakumbo, zvakanga zvakarevera Jesu Kristu. Nechipikiri chechina chakanga chakabatanidza matanda, which we can call the nails of the covenant. Anotsanangura sacrifice, faith, love, ne commitment to the plan of salvation. Hanzi paive nerunyoro rwaiti uyu ndiye mambo wavaJudha. Mumwe anonyora achiti ndiJohn. Runyoro urwu rwaive nemalanguages matatu. Rwakanyorwa neHebrew, neGreek, uye neLatin kana kuti neChiroma. These three languages ndo akanga ari malingua franca of the time, ma-international languages enguva iyoyo. Asi imwe neimwe language yanga ine zvainoreverera. Hebrew was the theology language, rurimi rwekunamatwa kwaMwari. Nerurimi urwu vakataura vakati Jesu ndiye mambo. Paive neGreek, language yeGreek ndokanga iri language of the educated, language of society, language of development yenguva iyoyo. Saka even language yenguva iyoyo yavakadzidza naiyo yakataura Jesu ndiye mambo. Hanzi paive neLatin. Latin was language yekutonga, language yeumambo, the political language. Naiyo yakataurawo, he is not a mere man. Jesu ndiye mambo.
nobva verse 39 yaenda mberi ikatiyo Jesu akaroveregwa kuright kwaiva neimwe mbavha yaiveko yanga yakarovererwa, nekuleft kune mbavha yaiveko yakanga yakarovererwa naye. Akatanga kutaura ndeaive kuleft. Ndiye atikuverenga kapa vhesi ya 39. Ndiye ari kuti hauzi Kristu here uzviponese nesuwo. Ndo mutauriro wemuchinda yekuruboshwe ari kuti kuna Jesu, hauziwe Kristu here chizviponesa zviburutse pamuchinjiko, watiponesa nesuwo, watisunungura nesuwo. Ndine dambudziko nemuchinda uyu. Muchinda uyu anomirira vazhinji pane rino pasi vanoona muchinjiko riri zano rekuvaburitsa maproblems avo, asi ivo vasinei naMwari wacho. Saka muchinda uyu ari kuti iwe Jesu, zvauri Kristu, zviburutse pamuchinjiko. Kana waburuka wotiburitsa nesu, umwe nomwe wodzokera mumba kwake. Inzwai vanhu vaMwari, zano roruponesi rashandiswa for economic gain, not for salvation. Vazhinji vanoona muchinjiko iri ninga youchi hwemari, uri mugodhi wemari. Vanoti kuna Jesu, tibatsire pamatambudziko edu. Kana vabatsigwa, that's the end of the church. Kune vazhinji vakadaro, kune vazhinji vakadaro. Saka unoona mumwe anoenda negumbo rinorwadza, mumwe anoenda nemusoro unonetsa, mumwe anoenda nekensa, mumwe anoenda nei, mumwe anoenda neurombo hwake. Kuna Jesu kuti vaburitswe mumasituations, desperate situations, vanyaradzwe misodzi yavo asi vasinei noruponesi. These are the majority. Iyi type yevarume, type yevanhu vakadai, vanhu vanoona muchinjiko and then never beyond, and then nothing beyond. Ukatarisa vhesi ya 40 inoti mumwe akapindura akati, akamurayira, vari kutaurira namachinda aya ari 2. Jesu akanyarara, akapindura akamurayira akati, hautyi kunyange naMwari kana zvauri pakutongwa kamwe naye. Unoziva here kuti vazhinji vari kumatongo vanoudzana chokwadi, havamuzvengani, vakasungwa wine mhosva yake, wine mhosva yake, vamunzvimbo 1 vanoudzana, idi iwewe gemu rako harisi right, iwe zvawakaita zvakaipa. Uyu ari kuudza shamwari yake, hautyi kunyange naMwari here? Iwewe zvauri pakutongwa kumwe naye, iye haana chaakaita chakaipa. Iwe neni tiri panyaya dzedu, tasungwa nokuda kwenyaya dzedu. Mwari ngaarongwe. Mwari hashai vanhu vanomiririra zvokwadi even under bad situations. Atarisana norufu, still kutaura chokwadi was imperative. Anoudza hama yake, itya Mwari. Kana watya Mwari, isu tunaenda kumabasa edu, asi uyu haana chaakatadza. Dewamira nemunhu akadai, dewaenda kugrupu revanhu vakadai, gaitinzwe kuti chii chakazoitika. Vhesi ya 42, ipapo Jesu akati kuna Jesu, Ishe, mundirangarire kana mosvika muushe wenyu wekudenga. Praise God. Apedza kutaura neshamwari yake, akuti kuna Jesu, mundirangarire kana mopinda muushe wenyu wekudenga. Apa ndopada Jesu nobva atichipa vhesi 43, zviro kwazvo ndinoti kwauri, uchava neni muparadhiso. Jesu akabva apindura. No, havazi vese vanopindurwa naKristu. Uyu muchinda uyu akanga ataura, Jesu akaramba akanyarara. Hadzisi dzese dzaanopindura, dzimwe dzacho dzoda kuramba akanyarara. Anozoti kuhama iri kuurudyi, iwewe ndichava newe muparadhiso.
paradise. Panapa paita nyaya. Kana ndakataura nyaya iri pano, ndinoona zvisina kuonekwa nevanhu vose, even vafundisi, even vanodzidzisa Bhaibheri, even vanotonga nevanotongwa, zvakaonekwa nembavha. Ndozvatiri kuti zvine mberi kwazvo. In any crisis, pese painouya mupenyu, ine zvairi kugadzirisa nekugadzirira ramangwana. Muchinda wekurudyi haana kungoona Jesu anobatsira vanhu vari mumatambudziko, akaona beyond the cross, beyond Calvary, beyond Golgotha, beyond crucifixion. Ane zvakaona kusvika Jesu amudza, iwe ndichava newe muparadise. Praise God. Rega nditi kwamuri hama dzadiwa, Jesu akataura mazwi anokwana kuita 7 ari pamuchinjiko, 7 words. Rega indimaite go through tipedze nyaya yedu. Izwi akanga atanga kutaura rakarekodwa naJohn. Izwi rinoti iro, Baba varegerere. Now in a crisis, pane zvinhu zvinokosha kana tiri panguva yekutambudzika. Pane zvinhu zvinokosha zvikuru panguva yekutambudzika. In a crisis, whether they're family, it's a national or global. Pane zvinhu zvinokosha. In a crisis, haizi time yekuchengeta magrudge. Kana tiri mukati mecrisis, inguva yekusunungura nekusunungurana. Kana tamatambudziko, it's a time to forgive. Inguva haizi time yekuraisa ma-issues. Baba namai mukati memba, iye zvino tiri pa-lockdown, haizi time yekubvunzana urema hwomumwe nokukonewa kwomumwe. I-time yekuraisana nokubatsirana nokutsigirana nokuregererana to face the reality of time. It's time yekustraighta my relations ako na Mwari. It's time for unity. Jesu anotiye kunyange ndakufa, though I die, this is time for you to forgive every sinner. That was the first word. The second word, rinonyogwa zvekare naJohn, anotiye mai tarirai mwanakomana wenyu. Oti kuna John, Sani tarira mai vako. Jesu achiona ndakufa, anoona kuti mai vangu havachina anovachengeta. In a crisis, part-time a crisis, family security is very important. Jesu anoita make sure mai vake vasara vari secure, vane someone okuvachengeta, vane something to eat, vane pekugara, vane munhu achavaona. In a crisis, it's time for family to make sure family have enough security. Inzwa munhu waMwari, in a crisis, it's a time for the care of the family. Haisi nguva yekuti vanhu mukati medzinza ukama uparadzaniswe. Inguva yekutiko vanhu vabatane vaite chinhu one. That is what you do in a crisis. Saka Jesu achiona kuti nyika ino yakupatsanuka, BC from AD, yakupatsanuka from the devil to Christ. Anoita make sure avo vanotenda kwaari, they are secure. Inzwa munhu waMwari, iwewe pauri papa, don't be selfish. Une hama mukati medzinza rekwenyu, vari kurarama here, vari kudya here, vari kunwa here, vane zvekufuka here, vane zvingabatsira here panguva yatiri kurarama. Usadzime foni, teerera vari kumusha, teerera vari kuHarare, teerera vari kupi. Kana uine chauinacho, batsiranai. Make sure family
security is secure. Point number 3 is rakataurwa naJesu ari pamuchinjiko, anotarisa life beyond the crisis. Ndonya yakataurwa kumbavha, rekati kupedza nayo. Point number 4, statement ya Jesu Kristu ndiyo inotiyo, Eloi Eloi lama sabachthani. Kana tamukati crisis, there are critical issues of life. Mukati crisis, unoona mwana kana zvaipa anochema chiti maiwe, ndokuchema kwemwana. Iwewe unochema uchiti kudini. Jesu anotiye, Eloi Eloi lama sabachthani. Kana taine crisis, ziva mazwi anofanira kubuda pamuromo wako, ziva kudaidza. At this point, Jesu hana kudaidza Mai Maria, hana kudaidza Simon Peter, hana kudaidza John, hana kudaidza brother James, hana kudaidza Jedediah, hana kudaidza Judas Iscariot, hana kudaidza Simon the Zealot, hana kudaidza Levi Matthew, hana kudaidza Philip kana Bartholomew, hana kudaidza Nathaniel akadaidza Mwari wangu mandisire iko. Kana rada mudziko chairo, know who and where to call. Eloi Eloi lama sabachthani. Unakuwa ere kuti in a crisis you must think of God's promises. Mwari wangu mandisire iko. In other words, they had promised each other. Mwari baba na Mwari mwanakomana, kana tapa nguwai baba amundizondisi nena andizokusi, will be together until the bonds are destroyed on Calvary. But rima rakafukidzwa nyika spelled danger to Christ. Asi Jesu kunyange zvakadaro, he gave the cry of trust. Mwari wangu mandisire iko. Statement number 5 inotaurwa naJesu. Hatiudzwi kuti akaitaura kunani, we don't know. Anongoti I thirst, ndine nyota. I think aitaura to anyone akanga ari ready to give the service of care, the service of love. This prayer is a prayer for love, it's a prayer for service, it's a prayer for doing good. In a crisis, inkuva yeservice yakanaka kune ari kutambudzika, terera the voice of the mourning and the crying, terera the voice of those who are suffering, terera the voice yanenzara nenyota. Jesu anotiye ndine nyota. I think this is what I think. Kufunga kwebenza akudziwiswi. Kristu aive nenyota yekuitira vamwe zvakanaka, aive nenyota yemunamato, aive nenyota a word of encouragement in the times of a crisis. Someone needs the voice, someone needs the word of encouragement. Kana ukadaidzira in the corner where you are, inzwai munhu waMwari, there is God who is the living water, there is Christ who is the living water. Anotiye ndine nyota. Point number 6 is where Jesu anotiye it is finished. Zvaitwa zvapera. Nguva dzese mupenyu vanoerengwa ndevakasvika patambo, vakamhanya nechimuti vakasvika patambo, paresi yeupenyu wakapedzisa yopati, wakaita rupandi rwako usagumira panzira. Nekutenda vakaropafadzwa vanochengeta kutenda kusvika pakuguma. Jesu anotiye, I've done my part, I've fought a good fight. Ndaita nokuvimbika nokutendeka, zvaitwa zvapera. The plan of salvation is complete. Zvese zvinodiwa to destroy sin and sinner, death and the devil, I have
completely. Jesu ari kutaura, it is finished. Unaona statement iyi ndinoida. Ndo statement yakanaka. Statement inotiudza to the final contest. Statement inotiudza kuti hondo nadiablos yakagwiwa yakapera. Iko zvino tinoona mumvuri wayo. Inzwa munhu waMwari. Jesu akapedza nazvo. Chitema hachina simba newe. Zvenyika ina hazvina simba newe. Mwechina haina simba newe. Even kuroiwa hakuna simba newe. Ndati uromba huna simba newe. Nokuti Jesu akadaidzira zvaitwa zvapera. And the last word number 7, very simple. Surrender to God. Jesu anotiye, Baba, ndinoisa mweya wangu mukati meruoko rwenyu. When you are in a crisis, posvika pane zvausingagoni, usatraya zvausingagoni. Surrender to Christ. Surrender to God. Ipa upenyu kuna Mwari. Inzwai mhai, matambudziko ere nemurume. Surrender to God. Inzwai baba, matambudziko ere namai. Surrender to God. Matambudziko ere nevana. Surrender to God. Baba, ndinoisa muri yangu mukati meruoko rwenyu. Baba, ndinoisa project mukati meruoko rwenyu. Baba, ndinoisa muchato mukati meruoko rwenyu. Baba, ndinoisa vanhu venyu muruoko rwenyu. Surrender to God. Vamwe vanhu vakaisa vana mukati meuroyi. Vamwe vakaisa vana mun'anga. Vamwe vakaisa mhuri mukati mevaprofita venhema. Vamwe vakaisa kwakasiyana siyana. Vamwe vakaisa vana mukati memigodhi yemari. Vakadhirigigwa naye ikoko. Surrender to God. Munhu waMwari, these are the 7 words that Christ spoke. But let me finish. Membava yepamuchinjiko inotiyo Ishe kana mopinda mumambo mundirangariro. In other words, mbava yepamuchinjiko yakaona zvisingaonekwi the rest. Seri kwemuchinjiko, seri kwecrisis, seri kwematambudziko, there is a kingdom. Pane umambo uchagariwa nokusingaperi. Unoona here seri kwecoronavirus, seri kwecancer, seri kwestroke, seri kwedivorce, seri kwekushayiwa basa. There is a kingdom. Umambo uchagara nokusingaperi. Saka muchinda uyu akatarira Kristu, aiona musoro waJesu wakanga uine korona yeminzwa. Rimwe day zvaitwa zvapera, musoro iwoyo wapfeka the crown of life, uine madiamonds, matopasi nebherayo. Muchinda uyu aona izvi, anoti kana mopinda mumambo mundirangarirewo. Anoona muchinda uyu iyeyu Jesu akakurukwa hembe asina chaakapfeka. Rimwe ramateis Jesu apinda paumambo, anomuona apfeka nguo tsvuku. Anoti Ishe kana mopfeka nguo tsvuku mundirangarirewo. Anoona Jesu pamusoro peGolgotha, right on Mount Calvary. Rimwe ramazuva adarika nzvimbo yamakuva apa Mount Zion. Anoti Ishe kana moenda paMount Zion mundirangarirewo. Anoona muchinda uyu maoko akavevererwa, akabayiwa nezvipikiri. Rimwe ramazuva maoko iwayo abata tsvimbo yeumambo. Anoti Ishe Jesu kana mabata tsvimbo yeumambo, when you hold the scepter of the kingdom, dai mungandirangarirewo. Anoona muchinda iyeyu rimwe ramazuva tsoka dziya dzakanga dzakarovererwa, rimwe ramazuva dzakukwira pamusoro pechigaro chinoera. Anoti kana mokwira pamusoro pechigaro, O great king, dai mungandirangarirewo. This thief saw what no other saw. Hana kuona mubatsiri wezvinopfuura, akaona mambo anogara nekusingaperi. Seri kwecrisis, do you see the kingdom? Dai Mwari vangakukomborera. Ini ndinoona Mwari achigadza umambo unenge usina coronavirus,
Mwari achigadza umambo unenge usina kenza. Mwari achigadza umambo usina rufu namakuwa. Mwari achigadza umambo usina symmetry. Mwari achigadza umambo usina masewage. Mwari achigadza umambo usina cyclone idai. Mwari achigadza umambo usina nherera nechirikadzi. Mwari achigadza umambo usina anorambwa, usina vanamusiyiwa naanadongo, asi musha wanahevi zipa naanabiura. Dai Mwari vangakukomborera. As we see the crisis, see beyond. Ngatitsinzirei maziso edu. Tinamate Baba vari kudenga muzita raJesu. Toda kutenda as we are in a crisis. Jesu akamanage crisis in the 7 words of the cross. Asi tinofara nemuchinda mbavha yaive kurudyi yakaona zvisina kuonekwa navazhinji kuti seri kwe-crucifixion kune kingdom. Nesu toda kuona seri kwe-this crisis a kingdom. Kana magara muumambo, dai ngativerengawo muzita raJesu. Amen. Ndamirira Jesu kunechengamedza kumusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba wakayenda kukatirira. Tinoda kufamba monyekaya yetu newana kwa Mwari wedu. Neko ye Maria apote chafamba werupone ezolora Jesu. Yesu wakadzidza kunyika yakanaka tichazorora kumusha waJesu kudenga. Ndakumirira Jesu ndakumirira